Ndinokuwasei zvakare mukati mezuva ranhasi. Tichitarisa zvidzidzo zvatakambobata naizvazvo, chinoti chachidzidzo chechitatu chine chekuita futi zvakare neidentity yaMwari nemwanakomana wavo. Tichazobata kumberi kune zvimwe zvidzidzo zvachazova nazvo pamusoro pemweya mutsvene nezvimwe sezvo ndakavimbisa kuti tichazobatawo zvimwe zvidzidzo zvakasiyana siyana kumberi uko. So nhasi tine imwe nyaya yatotibata nezvayo ine musoro unoti Jesu akasikwa here kana kuti haana, kana kuti inzwi rekuti kusikwa nekuberekwa inzwi rimwe chete here kana kuti manzwi mawiri akatosiyana zvachose. Saka ndo chidzidzo chatinacho mukati mezuva ranhasi. Kana muchiri kurangarira zvakanaka, takabata chimwe chidzidzo chekuti Trinity inombodzidzisa kuti kudini uye Bhaibheri rinombodzidzisa kuti kudini. Tikaona futi zvakare kuti dzidziso yeTrinity hatikwanisi kuiwana muBhaibheri, because Bhaibheri ranga richibudisa pachena kuti kunongona Mwari mumwe chete. Tikabata futi chimwe chidzidzo chaKristu kuti Kristu ndiMwari here kana kuti hasi. Tikaona futi zvakare kuti mhinduro yedu yatingapa pamubvunzo wakadaro hatikwanisi kuti kwete haasi Mwari, uye futi zvakare hatikwanisi futi kuti hongu ndiMwari. Saka nemamwe manzwi zvinoda kana munhu akabvunza kuti Kristu ndiMwari here, unoti hongu obva waexplaina kana obva watsanangura kuti uri kureva kuti kudini. Uye futi takabata tikaona kuti zvakare kana tikati hongu zviri kureva izvo kuti ane chimiro choumwari nekuti akazvarwa naMwari, saka nemamwe manzwi ndiMwari nekuda kwekuti mwanakomana waMwari. Tikaona futi zvakare kuti kwete haasi Mwari nemhaka yekuti Bhaibheri rinoramba richingotibudisira pachena kuti kunongowana Mwari mumwe chete bedzi, anova Baba, anova mukuru kuna vose, asiri pasi pemumwe munhu kana pasi pezvinhu zvose. Ndiye ari pamusoro, ndiye futi zvakare tsime rezvinhu zvose. Saka nekuda kwepfungwa iyi yekuti kune aripo ari pamusoro pavose, anova tsime rezvinhu zvose, anova futi Baba wavose, kunongowana Mwari mumwe chete nekuda kwepfungwa iyi. Saka Kristu hatingakwanisi kumuti, hatingakwanisi kumuisa pachigaro ichocho nekuti chine aripo uye ndiBaba sezvo takaona. Saka ndozvatakadzidza nezuro. Saka mukati mezuva ranhasi doti tibate chimwe chidzidzo chinoti Jesu chisikwa here kana kuti kwete. Kune vazhinji vanofungidzira kuti Jesu kana achiti akaberekwa zvinoreva kuti akasikwa. Saka zvodoti tibate nezvazvo ndezvekuti tione kuti Bhaibheri rinotsigira here pfungwa iyoyo kana kuti kwete. Ndopfungwa iripo yatotibate nesu. Saka donzo rechidzidzo chedu nderekuedza kubudisa kuti Jesu hachisi chisikwa asi akaberekwa, mwanakomana waMwari. Saka tisatenda mberi, toti titange taverenga vhesi redu rekutanga kubva kuna Johani chapter 1 pavhesi ya3. Johani chapter 1 vhesi ya3 ndichaverenga panapa pabhaibheri randinaro. Iri kuti zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chakaitwa. Takaona muchidzidzo chapfuura kuti ari kutsanangura nezvake ishoko, uye shoko iri pavhesi ya14 tikadzidza tikaona kuti riri kureva Kristu, nekuti shoko rakazowa nyama tikagara tikaona kubwinya kwake sekwemwanakomana wakabereka munhu. Saka nemamwe manzwi tiri kuti zvinhu zvose zvakaitwa naye. Saka pfungwa yatiri kuwana panapa ndeyekuti hakuna chinhu chiriko, hakuna chinhu chakasikwa kana kuti chiri kurarama chisina kuitwa naKristu. Kristu ndiye akaita kuti zvinhu zvose zvinge zvipo, ndiye akasika zvinhu zvese. Zvinhu zvose zviri kurarama kana kuti zviripo nekuda kwekuti pana akazvisika kana kuti pana akazvigadzira. Ndiani? NdiKristu Jesu. Ndopfungwa yataona panapa, ndo papati yekutanga yevhesi yedu. Vaenderera mberi zvikanzi kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chakaitwa. Saka nemamwe manzwi kunze kwaKristu hakuna kana chimwe chinhu chakaitwa. Pfungwa iri kuedza kubudiswa panapa ndeyekuti hakuna chinhu chiriko chisina kubva nemumaoko maKristu. Zvinhu zvose zvakasikwa kuburikidza naye. Kana paine chinhu hakutorina zvachose, saka hatingakwanisi kuti kana paine chakange chiripo, because hakuna chakasikwa kana kuti hakuna chinhu chakavepo chisina kubva nemumaoko mani? Nemumaoko maKristu. Saka nemamwe manzwi takatarisa vhesi irori rine pfungwa mbiri dzakakosha dzatiri kubata. Chekutanga ndechekuti Jesu akange aripo zvinhu zvose zvisati zvavepo, kana kuti akange aripo kumashure kwekunge kusikwa kusati kwavepo. Nemuchirungu tiri kuti Christ pre-exist creation, kana kuti he existed before creation. Akange aripo kusikwa kwezvinhu kusati kwavepo. Saka inototibuditsira futi zvakare kupfungwa yeku. Kune vamwe vanodzidziso dzekuti Kristu akazotangira kurarama, ndi Jesu akazotangira kurarama paBethlehem after his incarnation. Pfungwa iyi tationa kuti iri kutoramba futi zvakare. Pfungwa iyi iri kutodzidzisa kuti Kristu akanga atoripo
before kana kuti mushure mekunge nzvimbo ino yatiri kugara panyika panapa nezvose zviri mudenga, zuva, mwedzi nekudenga kwachona nengiro zvose zvisati zvavepo, Kristu akanga aripo. Ndozvatiri kuona panapa, ndopfungwa yekutanga yatiri kuona. Imwe pfungwa yechipiri yatiri kuona ndeyekuti zvinhu zvose zvakaitwa naye, saka nemamwe manzwi kunze kwake hakuna chakaitwa, hakuna chakaitwa kunze kwaKristu, zvinhu zvose zvakabva mumaoko make. Ndoimwe pfungwa yatiri kuona iri kubudiswa panapa. Then imwe pfungwa yakakosha yechitatu yatiri kuona panapa ndeyekuti Jesu haasi pakati pezvisikwa. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti akange aripo zvisikwa zvisati zvavepo, haakwanisi kuva pakati pazvo nekuti ndiye akazviita. Zvinhu zvose zviripo nekuda kwake, saka haasi pakati pezvisikwa. Hatingamuisi pakati pezvisikwa. Akanga atoripo before kusikwa kwachona kusati kwatombovepo. He existed before creation. Saka kusikwa kusati kwavepo akanga atoripo, saka haangakwanisi kuti anga ari pakati pezvisikwa. Saka nemamwe manzwi takatarisa vhesi iro rega ratotibuditsira pachena futi zvakare kuti Jesu haasi chisikwa, because basa rekusikwa kana kusikwa kwezvinhu, uye futi zvakare ratibuditsa futi zvakare pachena kuti zvinhu zvose zviripo nekuda kwenzira iyi yekusikwa nekuda kwaKristu. Uye futi zvakare kana zvinhu zvose zviripo nekuda kwekusikwa, kana zvakasikwa naye iye Kristu, saka iye haana kusikwa, because dai akanga akasikwa angadai ari pakati pezvisikwa, kana kuti dai akanga ari kutsanangura achinzi akanga ariwo pakati pezvinhu zvose zvakasikwa. Asi kana zvinhu zvose zvakasikwa iye achinzi haasi pakati pezvinhu zvakasikwa, nemamwe manzwi haasi chisikwa. Kana asiri pakati pezvinhu zvese zvakasikwa haasi chisikwa, ndozvataona. Saka nemamwe manzwi vhesi iri riri pacharo rega ratotibuditsira pachena kuti Jesu haasi chisikwa. Zvava pachena, hatingakwanisi kumisa pakati pedu nengirozi nemiti nezvimwe zvinhu zvose, nekuti isu tose tiripo nekuda kwake. Ndozvatadzidza pavhesi. So tisatiendera mberi, pane rimwe vhesi futi zvakare radoti tive notsigira futi zvakare pfungwa iyi zvakakosha kandi zvakanyanya, riri kuna vaKorose chapter 1 pavhesi ndeya 16. vaKorose chapter 1 vhesi ya 16 iri kuti panapa, nokuti maari zvinhu zvose zvakasikwa, zviri kudenga napanyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwi, kana zviri zvigaro zvoushe, kana ushe, kana wabati, kana masimba, zvinhu zvose zvakasikwa naye, zviripo nokuda kwake. Nemamwe manzwi zvabva zvanyatsa kubuda pachena kuti Jesu ndiye akasika zvinhu zvose. Zvinhu zvose zvakasikwa naye zviripo nekuda kwake. Zviri kubuditsa pfungwa iyi, zviri kunyanya kuemphasize pfungwa yekuti, kana kunyanya kutsimbidzira pfungwa yekuti zvinhu zvose zvakabva nomumaoko waKristu. Ngatidzike futi vhesi riri pazasi pavhesi ya 17 tinzwe kuti riri kuti kudini, rinotsikirire futi zvakare pfungwa yatiri kuedza kubudisa. Vhesi ya 17 zvikanzi ndiye unotangira zvose, zvose zvakabatana maari. Kana zvichinzi ndiye unotangira zvose, zviri kuedza kubudisa pfungwa futi yatamboona kuna Johani yekuti akanga aripo zvinhu zvose zvisati zvavepo, unotangira zvose. Saka zvinhu zvose zviripo nekuda kwake, unotangira zvose. Saka hatingakwanisi kumisa pakati pezvose, ende zvose tazviona kuti zvinhu zvakasikwa. Saka haasi pakati pazvose, haasi pakati pezvisikwa, nekuti unotangira creation. Kusikwa kusati kwavepo akanga atovepo kare, saka haakwanisi kuva pakati pezvisikwa. Ndopfungwa imwe yakakosha futi zvakare yataona pamavhesis ataona kuna vaKorose, kwataona kuno. Saka Jesu haasi pakati pezvisikwa, asi ndiye musiki wezvinhu chinyi, wezvinhu zvose. Saka nemamwe manzwi tiri kuti kana takatarisa chidzidzo chatakawa nacho pamusoro pekuti Jesu ndiMwari here, ane chimiro choumwari here, kana kuti ndiMwari Baba here, tikaona nesu tikati kwete, Jesu haasi Mwari Baba, haasiri anovatsimire zvinhu zvose sezvatinodzidza mukati maipepa, haasiri anova pamusoro pavose, asi ndiBaba. Jesu ari pasi paBaba. Uye futi zvakare tikaona kuti Jesu ndiMwari nemhaka yekuti mwanakomana waMwari akazvarwa naMwari. Saka kana tichinge taramba, kana tichinge tagamuchira pfungwa yekuti Jesu akasikwa, nemamwe manzwi tiri kuti Jesu haasi Mwari, tiri kutoparadza futi ukama hwake nani naBaba. Haasisiri mwana naBaba kubuditswa nenzira yekusikwa. Saka Jesu haasi chini, haasi chisikwa,
kana tangobvuma pfungwa yekuti Jesu chisikwa, tabvuma futi zvakare kuti Jesu haana umwari maari kana kuti haasi Mwari. Tinokwanisa kupesa futi taramba futi pfungwa topesa tagamuchira pfungwa dzakadaro. Saka vazhinji ndozvavanotenda. Kune vamwe vanotofamba vachizodzidzisa pfungwa idzodzi vanoti Jesu chisikwa, asi nezvataverenga panapa haasi, because ndiye akasika, haasi pakati pechini, haasi pakati pezvisika. Saka Bhaibheri razvibudisa pachena, sezvinobudisa Bhaibheri pachena kuti Jesu akaita sei, akazvarwa, haana kusikwa. Saka timboerenge mamwe mavhesis anoedza sezvatabata. Okay, inzwi rekuti kusikwa nemamwe manzwi rinoreva kuti kuvepo kwechinhu, kana kuti kuumbwa, kana kuti kugadzirwa, kana kuumbwa kwechinhu, kana kwechinhu handitika, kubva pane zvinhu zvakasikwa, kana kuti kuburikidza nekungoshandisa simba raMwari pasina chinhu chashandiswa chiripo. Semamwe manzwi, Adhamu akagadzirwa kubva kuguruva revhu, ivhu rakanga rasikwa naMwari. Uye pane zvimwe zvinhu Mwari zvaakagadzira zvisina kubva pane chimwe chinhu chakasikwa, zvakangotanga patsva, chakangoshanda ipapo isimba raMwari. Zvakafanana nemhepo, Mwari aingoti ngakuwe nechakati, ngakuwe nechakati, ngakuwe nechakati, ngakuwe nechakati, chaishanda isimba raMwari rokusika. Saka nemamwe manzwi ndozvinoreva kusika izvozvo. Saka Jesu haana kuwepo nenzira iyoyo. Mwari haanongori kana angoti ngakuwe naJesu, hazvisiso zvinotsanangwa neBhaibheri. Kana kuti Mwari haana kutora nguva kuumba Jesu, hazvisiso zvinotsanangwa neshoko raMwari. Saka Jesu haana kusikwa, haasi pakati pezvisikwa. Kana dai kwanga kuri kuti Jesu ari pakati pezvisikwa, saka aifanira kunge ari pamusoro pecreation, aingokwanisa kungova Mwari woga chete. Asi sezvataona kuti no, pane futi mumweni ari pamusoro pecreation, anova Jesu Kristu. So Jesu is not among creation, but he is above creation. Akanga aripo mushure mekunge kusikwa kusati kwawepo, ndozvatinoona. Saka mavhesi atidoti tiverenge izvozvo, hatisi kuzobata saka vanhu ariko akawanda mavhesi anotsigira kuti Jesu haana kusikwa, but akaita sei, akaberekwa. Saka tomboti mboverenge mavhesi anongobudisa pfungwa kuti Jesu akaberekwa naMwari, kana kuti akabva muna Mwari, kana kuti akaberekwa naMwari. So sezvandatsanangura kuti hatisizobata mavhesi akawanda, vazhinji tinomaziva uye iyi homework yedu kuzoenda tichizoendera mberi tichiita tichimaverenga. So vhesi redu rekutanga ratichaverenga riri kubva kuna Johani wekutanga chapter 4 pavhesi ya9. Johani wekutanga chapter 4 pavhesi ya9 iri kuti panapa, rudo rwaMwari rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari wakatuma mwanakomana wake wakaberekwa ari mumwe chete munyika, kuti tive noupenyu naye. Kanzi panapa rudo rwaMwari handitika rwakaratidzwa kwatiri nechinhu ichichi, nemhaka kuti Mwari akatipa mwanakomana wake handitika wakaberekwa mumwe chete. Saka nemamwe manzwi, Mwari ane mwanakomana, ane mwana mumwe chete wakaberekwa naye. Harisi kuti wakasikwa naye, asi wakaberekwa naye. Nemamwe manzwi, Jesu haana kusikwa, asi Jesu akaberekwa. Uye futi zvakare, Mwari ane mwanakomana mumwe chete wakaberekwa chini, wakaberekwa naye. Sezvandakataura nezura kuti iyi ndiyo nheyo inotipa pfungwa yekuratidza kuti zvechokwadi Jesu ndiMwari, nemhaka yekuti akazvarwa naMwari. Sezvo iwe uri munhu, ini ndiri munhu, kwete nekuda kwemaitiro angu, kwete kwekuda kwepandinogara, asi nekuda kwekuti ndakaberekwa nevabereki vangu vanova vanhu. Sezvo takabata nesu tikaona kuti huku inoita huku, mbudzi dzinoberekwa mbudzi, shoko dzinoberekwa shoko, huku sezvo pahuku tinozondokandira mazai, asi mazai aya anozongotsotsonya futi, tinozongotsotsonya papa ichini yehuku. Saka chinhu chese chinobudisa zvachiri. Saka ndozvatakangoona futi zvakare kuti pana Mwari, kana ari akabereka Kristu. Saka nemamwe manzwi tiri kuti Jesu ndiani, ndiMwari, nekuti ane chimiro chababa wake, icho chimiro choumwari. Sezvo takaona futi nezuro kuti kuzara kwose kwoumwari kuri maari, uye baba vakafara nazvo, zvatakaverenga kuna vaKorose 1, sezvo takadzana mukati mezuva ranezuro. So panapa ndopfungwa iri kuedza kubudiswa naJohani kuti Jesu akaberekwa naMwari. Ngativerenge futi zvakare rimwe vhesi rechipiri rinoedza. Ngativerenge futi zvakare imwe chapter 8. I think ngatange taverenga vhesi tozvenga imwe chapter yada kuti bate nezvayo. John chapter 8. John chapter 8. Mire nditsvage vhesi rachona. John chapter 8 pavhesi ya42. Ine futi pfungwa yakakosha todoti tibate futi nezvayo mukati mezuva ranhasi. Vhesi ndeya42.
futi iri kuti iyo panapa Jesu akati kwavari, dai Mwari waiva baba wenyu, maindida ini, nokuti ndakabuda ndikabva kuna Mwari, nokuti handina kuzviuyira ini ndimene, asi ndiye wakandituma. Panapa iri kuti Jesu akati kwavari, dai Mwari aiva baba wenyu, maindida. Nemhaka kuti ndakabuda, nemhaka ndakabuda ndikabva kwaari. Mukaona inzwi rinoshandiswa ipapa nechirungu rinoti for kana kuti because I proceeded forth, and he proceeded out of God. Akaita zvokubuda kubva muna Mwari. Ndo zvakangofanira kuti Jesu akaberekwa naMwari. Ndo zvaari kuedza kubudisa. Ndo pfungwa iri kuedza kubudisa. Dai Mwari akanga ari baba wenyu, mungadai for I proceeded forth, kana kuti ndakabuda ndakabva muna, ende ndaproceeda forth kuna baba, ndakazouya futi zvakare panyika panapa. Saka mukatarisa vhesi ratamboerenga rati rudo rwaMwari rwakaratidzwa pachinhu, kuti Mwari akatipa mwanakomana wake. Saka nemamwe manzwi, kana kuine chinhu chakanyatsa kuratidza kuti kana kuine chinhu chinoratidza rudo rwaMwari kwatiri, ndechekuti akatipa mwanakomana wake mumwe chete wakanga naye. Zvikanzi najeno iri rudo rwaMwari rwakaratidzwa pakutipa kwakaita mwanakomana wake. Saka ari kuedza kubudisa pachino kuti rudo rwaMwari nderwechokwadi, uye mwana wake wechokwadi. Hapana imwe tsanangudzo yatinokwanisa kuwana kubva ari kungoedza kubudisa kuti Jesu mwanakomana waMwari zvemachokwadi, uye futi zvakare baba wakatida futi zvakare zvemachokwadi, uye Kristu akauya kuzotidzikinura kubva kune zvakaipa zvechokwadi. Ndopfungwa iri kuedza kubudisa. Saka pandopfungwa iri kuedza kubudisa futi zvakare naKristu pana John chapter 8 pavhesi 42. Ngativerenge futi zvakare kune rimwe bhuku riri kuOld Testament, kuOld Testament yakare, inokwanisa futi kutiratidza kana kuti inotibatsira kuti tinzwisise kuti zvechokwadi Jesu akabuda muna Mwari kana kuti akazvarwa naMwari. So ngativerenge muna Zvirevo chapter 8 verse 22. Zvirevo chapter 8 verse 22. Yeah. Okay, ndichaverenga ndasvika panapa. Zvirevo chapter 8 verse 22. Ndichaverenga inoti, Jehovha wakandiumba pakuamba kwenzira yake, kutangira mabasa ake ekare. Okay, muchaona kuti pane dambudziko rakaitika pakutranslatewa kwakaitwa Bhaibheri rechishona. Ndokushandisa King James Version rechishona. Saka mukawerenga rechirungu rachona harisi kushandisa inzwi rakapiwa panapa nderekuti kuumba. Panapa pa22 iri kuti Jehovha wakandiumba pakuamba kwenzira yake. Zvinobva zvaita sekutenge Kristu akaita zvekuumbwa, kwete, haisiyo pfungwa iri kuedza kubudiswa. Asi mukaverenga rechipiri rinobva rati the Lord possessed me in the beginning of his way. Kana the Lord possessed me, kana kuti in other words pfungwa iri kuedza kubudiswa ndekuti the Lord caught me, he obtained me. Unditika pakuamba kwenzira dzake. Tichazoda kubata kuno mwana kuti asika nzira dzangu dzine mawambere. According nezvataona panapa zviri kunzi Jehovah he obtained me and he possessed me pakuamba kwenzira dzake. Tichazotobata pfungwa iyo. Zvikanzi panapa pasati pasikwa zvinhu zvose zvisati zvawepo, the Lord obtained me and the Lord possessed me. Ndo pfungwa iri kuedza kubudiswa nditika. Zvikanzi panapa ngativerenge pavhesi 24. Zvikanzi makungwa asati avapo ini ndakaberekwa. Saka akuchedza kubudisa zvose zvisati zvawepo, ini ndakaita sei? Ndakaberekwa. Kuna mwana anozoti aiva chapter iri kuriwa pane uchenjeri hwaMwari. Hapana kana taakutaura kana tichiti chapter iri kumirira uchenjeri hwaMwari haisi kuri waKristu. Ndichazobata hangu kuti pane vhesi iri kuNew Testament inokwanisa kutitsigira. Kuna nemukana mozoverenga iri kuna Vakorinde kutanga chapter 1 pavhesi 24 nevhesi 30. Inobudisa pfungwa yekuti Kristu ndiye akaitwa uchenjeri, kandi Kristu ndiye uchenjeri hwaMwari, kandi akaitwa futi uchenjeri hwedu. Saka nemamwe manzwi uchenjeri towana zvabva ndiKristu. Tikati futi zvakare uchenjeri huri kureva kungwara kana kuti kuziva zvinhu zvizhinji and so forth, zvinonga zvakupa pfungwa yekuti pane pazvakatangira kuna Mwari. Yesi tinoziva kuti Mwari ndozvanga kungogara angori kubva kusingaperi, uye acharamba angodaro kusvika kusingaperi. Saka hazvina pazvakatangira kuna Mwari. Saka panapa pfungwa iri kuedza kubudisa pandeya Kristu. Saka iri kunzi panapa makungwa asati avapo
ini ndakaberekwa. Makungwa asati awapo ini ndakaberekwa. Nditika ndopfungwa yasezvo kuti Jesu Kristu mwana mumwe chete akaberekwa naMwari, ini ndakaberekwa. Pasina matsime emvura zhinji, makomo asati anyudzwa, zvikomo zvisipo, ini ndakaberekwa. Hanzi pasina kana zvikomo kana matsime zvese zvati zvapo, ini ndakaita sei? Ndakaberekwa. Saka nemamwe manzwi ndopfungwa futi zvakare yatachimbodzidza kuna Johani yatiri kudzidza futi kunoko. Svika nepanapa, iye asati aumba pasi namapani kana guruva rokutanga renyika, panguva yaakagadzira kudenga denga ndakanga ndiripo. Pakusika kwake denderedzwa pamusoro pamakungwa, panguva yaakasimbisa denga rose kumusoro, pakusimba kwamatsime amakungwa, panguva yaakaitira gungwa miganho yaro kuti mvura irege kudarika mumurero wake, pakutanga kwake nheyo dzepasi. Nenguva iyo ndaiva naye ndiri mhizha, ndaimufadza zuva rimwe nerimwe, ndichitamba pamberi pake nguva dzose. Saka nemamwe manzwi Kristu ati zvose zvisati zvawepo, ndaivepo. Handitika ndopfungwa yari kuedzokusa. Ende abva anyatsa kubudisa pamusoro pekuti ndakaberekwa, zvose zvisati zvapo, ini ndakaita sei? Ndakaberekwa. Ndozviri kureva Bhaibheri. Saka kuna umwe angangoti basa rekusika rakangoitwa naMwari, sezvataona panapa zviri ngonzi asati aita chakati ndakanga ndiripo guva, asati aita chakati. Mukazoverenga futi zvakare bhuku rimwe chete iroro raZvirevo chapter 30 ndicheningokwe rinongobudisa futi zvakare kuti basa rekusika rakaitwa nevanhu vaviri, asi ndibaba wakazviita kuburikidza nani? naKristu. Saka Kristu akanga aripo pakasikwa zvinhu, uye ndiye akatosikawo zvinhu sezvataona panapa. Okay, ngativerenge Zvirevo chapter 30 verse 4 iri kuti ndiani wakakwira kudenga akaburukazve? Ndiani wakaunganidza mhepo muchanza chake? Ndiani wakasungirira mvura munguo yake? Ndiani wakasimbisa miganho yose yenyika? Zita rake ndiani? Zita romwanakomana wake kana uchiriziva. Zvikanzi ndiani akaita zvinhu zvose zvose zvatiri kuona zvatsanangwa nezvozvo, ndeni akazviita. Zvikanzi zita rake ndiani uye zita remwanakomana wake ndiani? Saka nemamwe manzwi tiri kuti baba vakasika kuburikidza naKristu, vakasika pamwe chete nani? naKristu. Ndopfungwa iripo. Saka Kristu ati ndakanga ndiripo pakasikwa zvinhu zvose izvo, patakasika. Nemamwe manzwi pawakasika zvinhu zvose, even mukazovenga even pakusika kwenyika inei newanhu, Mwari anoti achiudza Kristu, ngatiite munhu nemufananidzo wedu, which means Mwari pane waakanga achitaura naye, akanga achiteerera zviri kutaurwa naMwari. Tirisoti akanga ari Kristu. Zvikanzi zita rake ndiani kana uchirimuziva, uye zita remwanakomana wake ndiani? Saka Jesu haana kuva mwanakomana waMwari nemhaka yekuti Mwari ndiye akangotsanangura nemanzwi kuti waamwanakomana wangu, kwete, asi nemhaka yekuti akaberekwa naMwari. Nekuda kwepfungwa iyoyo Jesu mwana waMwari, ndosaka aine umwari ngorumarubhini, nemhaka yekuti akagara nhaka kubva kuna Mwari, akazvarwa naMwari. Ndopfungwa yatinoona. Then ndichaverenga futi zvakare rimwe vhesi, mamwe mavhesi maviri ekupedzisira anongobudisa futi zvakare pachena kuti Jesu mwanakomana waMwari wakaberekwa, kwete wakasikwa asi akaberekwa. Ndichaverenga kuna John chapter 3 pavhesi ya16. Ndo rimwe remavhesi andinofarira irori, John chapter 3 pavhesi ya16 iri kuti panapa, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwoga, kuti ani naani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Ngenditsokorodze, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro. Saka zviri kunzi pana Mwari wakada nyika nepfungwa yekuti nemhaka yekuti akada nyika, zvikanzi kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwoga. Ndopfungwa iri kuedzobudisa. Saka tiri kuti panapa Jesu Kristu mwanakomana waMwari wakaberekwa ari mumwoga. Handitika ndiye waari kunzi Mwari akapa nyika. Mwariwo chaakapa haisi brother yake, asi ari kupa mwanakomana wake, which means asati atouya akanga ari mwana waMwari. Mwari kwaari kutipa mwanakomana wake wakaberekwa mumwoga. Zviri pachena kezvo. Jesu haasi chisikwa asi mwanakomana waMwari akaberekwa. Vhesi ya18 inoti kudini? Ngativerenge. Zvikanzi unotenda kwaari haangatongwi, asi usingatendi kwaari watotongwa, nokuti haana kutenda kuzita romwanakomana waMwari wakaberekwa mumwoga. Zvava pachena kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari wakaita sei? Wakaberekwa. Kukosha kwekunzwisisa kuti Jesu mwanakomana waMwari kunotibatsira kuti tinzwisise
sacrifice Mwari yaakaita mukutipa mwanakomana wake. Zvinotipa tinzwisise kuti zvechokwadi Mwari wakanyatsa kutida, nemhaka iyi wakapa mwanakomana wake mumwoga kuti atidzikinure isu. Saka nemamwe manzwi tikaramba pfungwa yekuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari, tiri kuramba futi zvakare kuti Mwari wakanyatsa kutida, because zviri kunzi panapa chinhu chinomezha rudo rwaMwari kutipa kwaakaita mwanakomana wake. Ndo chidzidzo chatawana mukati mezuva ranhasi. Tichachikontinya pane chidzidzo chiri pamberi chinoti Jesu amborani kana kuti Jesu ndiani. Chazobata achibvunza vadzidzi vake kuti imimi munomboti ndirani, ko vanhu vanomboti ndirani. Tozobata kuti bhaibheri pane mavhesi achaverenga akati wandei, anoedza futi kuti anotsikira futi pfungwa imwe chete. Ndatenda muve nezuva rakanaka.